Pamusoro edare ndauyiwa nenyaya iri case number 161 item 2 161 of 26 iri nhau yemarriage dispute Makumbe village. Iyi inhau yakamhangarwa naTapiwa Maiba achimhangarira Tichafa Shambari. Ndiyo nhau yandauya nayo kudai kuratidza kuwirirana muwanano. Ndichakumbirawo Tapiwa Maiba simudza ruoko rwerudyi otedzera zvandakutaura mashure. Ini Tapiwa Maiba ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Ndochiuya kuna wakamhangarirwa Tichafa Shambari simudza ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura mashure. Ini Tichafa Shambari ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Tapiwa Maiba ndokumbira kuti wakagara pasi zwi rakasimukira ziviso dare chasakisa kuti umhangarire Tichafa Shambari. Pamusoro ishe wangu idare renyu chikonzero chaita kuti ndisvikewo pano padare inyaya yekushungurudzwa nemurume. Mungatsanangura henyu kudare kuti kushungurudzwa kwacho kunenge kuchireva kuti kudini? Ndingati nemurume wangu uyu takatorana muna 2002 kutanga kugara tese. Tatorana 2002 kudaro. Ndine tarisiro yekuti ndichagarawo zvakanaka nemurume wangu mumba sevanhu vatanga dzimba dzavo. Asi ndakashungurudzwa nekurohwa, kutanga kutorohwa ndisati ndatombobereka kana nemwana wangu wekutanga chaiye. Ndichishingirira zvakadaro ndichimboshingirira. Pamwe pacho ndaikundikana kushingirira ndichimboenda kuvabereki vangu tichitaura kuti ndozvandiri kuitwa nemurume. Pakuenda kwandaiita aizoteera. Ateera kuvabereki vangu aisvika obvunzwa kuti ndizvo here zviri kutaurwa nemukadzi wako kuti ndiwe uri kurova mukadzi uyu. Aizotaura kune vabereki vangu kuti anondinyebera, asi chiri chokwadi zvaaindiita. Saka chandituma kuti ndisvike kuno ndaona kuti makore awandisa ishe wangu ndichitambudzwa. Handina mufaro mukati memba, handina, ndiri kushungurudzwa, kurohwa, kutukwa. Handina kwandinotizira kunyange nehama dzake chaidzo hapana kana waakandiratidza kuti hama dzake chaidzo neidzi wandinotoziva ndimukoma wake wakaberekwa naye. Ndikaenda ikoko pekutanga vaimbonditambira vakapedzisira vachiro chimwe kubatana kudai kutondishungurudza vasikachatodi kana kundiona. Ndo dambudziko rendinaro ishe wangu. Nemurume wangu takachata. Mambo wangu. Nemurume wangu takachata muna 2008. Tachata 2008 muchato wedu unotaura mukadzi mumwe murume mumwe. Mushure mekuchata tachata kudaro akatora tsamba yangu yemuchato achiti ndiri kunolaminetesa. Ndapedza kulaminetesa ndichakudzosera tsamba yemuchato. Haana kutidzosera kubva ipapo nanhasi handizivi kuti tsamba yemuchato yacho iri kupi. Ndine dambudziko rendinaro randakatasana naro rakakura revana vasina mabhethi mambo wangu. Vana vairi havana mabhethi. Tikati baba ngatitoresei vana mabhethi. Unonzwa achiti tichatoresa. Saka ndinombokumbira tsamba yangu yemuchato kuti ndokumbirawo hangu tsamba yangu yemuchato ndikwanise kutoresa vana vangu mabhethi. Vanoramba vachindisundidzira kuti enda kuna bamukuru ndokune tsamba yemuchato. Ndikasvika ikoko bamukuru vanosvikawo vachindituka havandidairiwo zvakanaka. Saka ndo zvandinazvo mambo wangu zviri kundishungurudza. Poita vana chaivo mukugarisana. Haandionawo semukadzi wake waakaroora. Haandipawo mari yekuti nditengere vana hembe chaidzo. Haandipi murume yeyo. Ndo zvandinotoisawo pamberi pedare kuti mundibatsirewo dambudziko rendinaro. Makore awanda munhu andakaberekerawo vana
vanokwana kuita 7. Ndingati mumashure umu ndakatakura mimba yemwana wechi5. Ndatakura mimba yemwana wechi5 ndakabatwa nekurwara kwakadarikidza. Ndakarwara ndiri pandaigara marokesheni pamusoro apa paBanguru pavangawatiza. Ndagara ipapo ndakabva ndarwara kudaro ndaenda kuchechi. Ndakati baba ndiri kurwara, ndiri kumbira kuti tidini ndiende kuchechi nekuti kurwara uko kwanyanya ndairwara ndichirutsa ropa. Ndakazvitakura ndikaenda kuchechi ndichiti regai ndiende kuchechi ndinobatsirwa. Ndasvika kuchechi ikoko ndakasiya future yemwana. Mimba yanga yaguma mwedzi inokwana kuita 8. Ndasiya future yemwana ndichitarisira kuti ndichadzoka ndikunobatsirwa chete ndichidini ndichidzoka. Ndasvikawo saizvozvo ikoko hazvina kuzoita saizvozvo mukubatsirwawo makazouyawo zvakangouyawo zvekuti hakuchafanira kudzoka nekuti tiri kuona dambudziko rako kuti mberi ukadzoka hazvizokumiriri muchichimira ubva wangosununguka mwana wako wozoenda kamwe. Ndakafona kuna baba ndikati ndiri kukumbirawo future. Nyaya yakamira yakadai. Akandinyima future yemwana. Andinyima future yemwana ndakashayuza kuti ndoita sei. Ndikafonera sisi vangu vandinoberekwa nawo. Ndavafonera sisi vandinoberekwa nawo kuti ndiri kukumbirawo kuti mutaurawo nemurume wangu andipawo future yemwana. Zvipfeko zvemwana zvaanobarwa achitanga kubereka. Ndataura sisi saizvozvo akaenda kutaurira murume wangu akaramba. Zvikazi ndiwo ngauye ega. Apa ndiri padambudziko rekurwara. Ndikati zvakanaka kana aramba ndochikumbirawo henyu kuti mutaurire mwana. Ndine mwana wangu mukomana anga ari pamakore 9 years panguva yacho. Ndikati mumuudze henyu adini atore future muye nayo sisi pemuchauya kuchechi. Mwana akaita saizvozvo. Otora monaki yandakanga ndasiya ine future akabuda nayo mumba akaenda kopa sisi wangu vaigarawo kudhuze kwacho pandaigara ipapo. Aenda kovapa future iyoyo. Baba vanenge vakazozviona mwana aine future. Adaro akazoti kuna sisi wangu wabva ati waba zvinhu zvangu mumba, pinda mumba achiba zvinhu zvangu mumba, future yemwana wangu. Mufuture yemwana wangu makanga muine mari, asi ndaisa mari 300 imomo achinyepa. Mushure maizvozvo akazosungisa sisi wangu. Sisi wangu akapinda mujeri nenyaya yomunhu akanga akazvitakurawo aine mimba yake yanga yasvika 7 months. Akavashungurudzazve zvakanyanya achida kuvarova. Ndazoona kuti ndizvozvo ndakazongokwira ndatoona kuti nyaya yashata yaendeswa kumakoti ndobva ndashingirira kukwira kuuya. Sisi wangu akashungurudzwa achida kana kudoneserwa pamugodhi pared roof imba iri pamberi apo. Ndichiona vachida kurohwa nenyaya iyoyo yekundinyima future. Tikazoenda kumatare kurotoniwo. Taenda kumatare nyaya ikatongwa. Pakaonekwa kuti panga pasina mhosva akanga achinyeba. Panyaya yefuture yakanga achinyeba kuti ndakabirwa mari makanga musina mari. Saka ishe wangu mambo wangu ndo nyaya iri kundishungurudza mukati memba yekuti handina mufaro. Ndinodzingwa pamba pandinogara. Ndakavaka imba yangu nemurume wangu 2004. Tingati 2014. Tisati tavaka 2014 takatanga kuisa cabin. 2011 tikatora mumwe munhu tikambomuisa ipapo magarden kuzasu. Tatora mumwe munhu tikamuisa ipapo ndipo patakazovaka 2014 2 rooms. Tavaka 2 rooms dzedu. Takavaka ndichigara kwaMakumbe, ndanda kwaMakumbe ikoko ndatorwa naBanguru kuendeswa kwaMakumbe. Banguru chitorere chikundiisa kwaMakumbe inyaya yekuti vakandiona ndarohwa zvakanyanya nemunin'ina wavo. Vakatoti iwewe uchandiurayira mukadzi. Ndipo pakanditakura vondiisa kwaMakumbe. Vandiisa kwaMakumbe ndipo ndakazogara. Tichibva ikoko achiteera tichizovaka imba tiriko tichiwaka tichiuya tichiwaka. Tapedza kuvaka imba yedu. Akazonditora zvikazi imba tapedza. Tiri patese taitoenda tese. Akatombonditora tikaenda korara ipapo kwezuva rimwe. Mumashure maizvozvo taenda kuvaka kwezuva rimwe. Tadzoka hedu kumba kwedu kwaMakumbe kwatatiri kwaidzidzira vana. Ndikafunga kuti imba zvayapera murume chachiti mama handei tichogara mumba. Akauya pamba akatota property yese kubva pane masofa, makitchen unit zvese ndingati zvese zvemumba. Akatota akaenda kuisa kumba kuye. Aenda kuisa kumba kuye.
ndikagara ndikati aiwa baba atora zvinhu kuti tikwanise kudzika kumba tiende kodini kogara. Ndakagara mambo wangu tikangoona pakangoti ziya hapana zvataurwa mambo wangu. Ndopandakazoona pamba paya patorwa mumwe mukadzi waakatora ishe wangu akaisa ipapo wakanga atora ndaenda kosununguka mwana pamutare wakanga atora mukadzi iye achiti musikana webasa obva atora mukadzi iye kutogara naye kuita mukadzi wake ndiye wakazotora akaisa pamba ipapo. Saka ndonyaya iri kunditambudza ishe wangu wakanditorera musha wangu. Ndadaro banguro akazozviona kumashure kuti muzvauri kugara pamba apa hapasi pamba pako pokuisa mukadzi wako, pamba pamaiguru, pamba pemukadzi wako wekutanga. Obva ambobviswa nabanguru. Abviswa nabanguru kudaro ndakazobvapo ndobva ndauya kubva pamutare pandagara ipapa. Ndakapedza 2 years ndiripo. Vana vari kwamakumbe vachidzidza ndikambotora zuva rekuti aiwa regai ndimboenda kwamakumbe ndinoona vana kwamakumbe. Ivona vaigara vachiroja nemurudo pakabva vatanga kuroja muno mushowground nemukadzi wavo. Aroja nemushowground nemukadzi wavo asingauyi pamba ndichinogara ndega pamba ndichiita sei. Vana vachirwara vari vega kumba kwamakumbe ndikati achiregai ndimbonoona vana kwamakumbe nekuti vana vari kurwara vega. Ndobva ndasiya mwana wekutanga mwana wemukomana mukuru ndikati chisara ndinouya ndichikuona uripo pamba ndokuti taigara natete. Ndobva akasara obva atora mukadzi wake oisa futi ipapo kumudzosera futi ipapo obva adzinga mwana komana wandakanga ndasiya pamba ipapo. Ndakazomuona otera ndikati chii mwanangu zvikazi ndasina baba ibva pano tera kuna mai vako kwamakumbe. Ndakabva ndashaya kuti ko chii kudzinga mwana pamusha. Ndo dambudziko rendinaro isha wangu netsamba yangu yemuchato handizivi kuti iri kupi. Dambudziko remabhethi vana havana mabhethi. Vana mabhethi vairi mambo wangu. Tichafa shambai mafunga manzwa zvekutsanangurwa nyaya dzangu yemuchato yamakaviga katsanangurwa nawo yekusatorera vana mabhethi katsanangurwa nawo yekuvashungurudza tivabvisa pamusha pamakavaka muchitora mudzimai ndiyo ugara ipapo pamusoro pezvepropati yake yese makatora mukapa mudzimai. Tsanangura yedare munoti chiine zviri kutsanangurwa naadzimai? Musoro mambo nevese dare ini ndakutsanangudzwa nokuti chinhu chese chine mavambo nemagumo. Ndinotaura kuti matangiriro atakaita imba yedu da kuti pabate ipapo inini ndapinda chechejeraje ndomaonera ndakaita mai vagera pa vakauya vachiita zvinonditizira vachinyebera kuti vane pamiri pangu inini ndisina kubva ndamusangana navo nachitiro vaibva kuhondevhara vanonzi titi mai chiwambo vauya pamashopu apo inini ndakazviramba bhozi ndakasana ndambosangana naye ndapinda chechejeraje ndavaendesa kumakumbe 2 times vakateswa kana pasina pamiri. Ndikauya ndikaona tete vakauya navo vanonzi mai chiwambo bhozi inini ndakasana ndakuda mukupinda mwana ndo vakatoita zvokutondiwira kunokumbusha. Ndikatana titete modzokera nechi modzokera navo vakachima pasiri peshopu vakasiwa vasiwa. Ndikagadzira mari kuti tizane kuti ndini ndane mwana wavo kuhondevhari. Ndakarongedza zvinhu zvangu pfuma yangu tikakwira bhazi kuenda kuhondevhari. Ndasvikako takatomhoranidzwa kupinda mumusha ndotaura natezvara muramba yangu varipo nemhaka kuti hanzi vakanga vasevanetsana naabereki here zvinzi kune mumwe murume vakamhunge vambodanana naye here kuhondevhari ikoko bhimutera achienda pacaps. Vakaripiswa kuti vapinde mumusha huku. Ndakatozotenga iri huku ndobva tapinda mumusha ndobva ndabvisa pfuma yangu musi wokusimuka vakatanga kuramba kuuya mabhazi ekuwanikwa kuma33 ekondevhari St Peters vakachema pakati peusiku zvikandinetsa kuti munhu akauya achiti adaimba akuramba futi kuenda kunombosha. Vakapinda mumba vakaita dare ravo handisina handakuziva zvakatarwamo vakavanyengetedza. Tikauya kuno havana gara vakadzokerazve vachiti ini ndakambovarova handizive kuti pandakatanga kupinda musha mavakaya vane humbu here vane ronde here kana vanechi vangangu munhu pakachidzokera vachiti kuchechejeraje vakazotanga kuhaka mweya babangu ini posi chechejeraje ngahaka mweya anhu akafa vachiti
mweya wemusha menyu, zvikonzo zvemusha menyu zvinoita kuti musagara mumusha menyu. Zvisinei ini ndakatomuzvitedzera tikatotama kuno ndikatomborodya muno mushowground tine misha yedu yatinayo muno mushowground vachiramba kugara vachiti hatichagara mumusha menyu. Amai avo zvadarezvo ndikazopedza nato kuchitumbisa vakaramba ngo munhu ongodzokera vachindisungisa havana kana kuti vane ronda kana kuti vangakwanise kuti kati hama dzavo vakamboradza ronda here kana kuti hembe neropa chacho inoratidza kuti ndaivarova ini mukana vangereke idombo ravo vandirova nare richigara mumaropa vachiramba kugara mumusha kusvika pari zvino anga angori munhu ongoti asingagare mumusha anogara vari kuchitwa zemunyongo kuna matera ataita akawandisa pakare izvozvi zvakabva muno vakabva kuno izvozvi muna January nevana vangu vaviri izvozvo mwanga ri kuita ECD B kuchikoro kwamakumbi kuti mwe grade 4 vana vari zvino asi kuzati vana vari kupi ndakatomhenda pamapurisa vakangoti sezvo vana vari vadiki ingosiya zvakadaro kuti vanenge vachinzi vana vadiki izvozvo vana vavo zvizoti vari kupi handisitomboziva munhu akatoramba kutogara mumusha apa pagadheni pakutanga zvapapa nhaka yakasona pawedu havasipo vakaende vanga vasipo nguva yechini iyoyo kundizotora mamwe mudzimai kudzokera dzokero pavaita ende mabviro avakaita vachiti papa pavaita vangaita kumateneti emwana yaka havana kubva zvakanaka semunhu ari kugara chingondisungisa hama dzazviniuya amaitino amukoma vakanga vakutakura zvinhu mapropati akanga ari pamba pamukoma angu pavaigara zvinhu inini vasina nedzira isina kunaka ndikazosvika pakuzovasungisa ndobva vabva pamiri ndobva vachitanga kuchitaura kuti kubva pamiri kwandaita ndinouraya mwana wangu ndaona kuti sepanga patingotika dzimwe nyaya dzakawanda kumashuro pachava nezvembeira ndipo ndakazongoti zvinani kunditwata mumwe mudzimai hatina chimwe chinhu chandakamaita nawo since vakapinda mumusha amai ava handisiti ndakavaingawo ndichiti ndirichuya mundara kukuroora vakaita zvokunditizira sezvinewo pamurawo ndakazana nehama dzavo nanhasi zvotitine zvinhu zvatatogadzira kuti ndipe ana amai vangu ava nanemadzezvero angu ava ende nyaya idzi dzakatomwa namwe vanhu vakawanda pakare samukuru wangu nokuhonde vhare vanonzi sachwambo namaiti wangu vakadzidzimira vakataura kuti baba mini uyu tapuwa kuna kudzoka kwaya kuramba achiita kuhonde vhare next time ana adzoka kunokuko musasauya pamba pangu tasimudza maoko nokuti vanyanya kuramba achidzoka pamusha kana mavaona kuti vadzoka futi nezvimusasauya pamba pangu akasimudza maoko munosvikira kwasasitore kwanatezvara venyu pamba pangu panapa musasachauya nekudzokedzana kwayaramba vachita kumusha ikatongwa futi namambozimunya okwamutare opaguta rejehovha akatora dari rake rikanditonga nyaya ndikaibuda muchechi vakandidzingisa ndaida kunamata muchechi ejeraje ndakabatwa muoko ini ndikadzingwa muchechi munhu akandiita kuti ziye jeraje nhamusukuto havana kana vangadaropa kana kuti ndivane vaburutse vanga kuti vakamudza mamangu agara apa kana ini ndine vange bheke vachindirwisa vasingagare mumusha vanotaura kuti musha medu mune ngozi hamudi kugarisa zvikonzo zvomumusha menyu isitiri vakwasha ini handitoge zvokuvana amai vangu avo ndakatozonyengetedzwa kuti vatambira chinzi pamunhu adowo zvemba impenda haina kutanga zvakanaka mambo wangu foundation yanga haina kunge yakamira zvakanaka kubva pamavambo kuna vamwe vanhu vakatofa napamusukutwa vakatozovashevedza sasa mukuru tikaenda kuonde vhari vachitotaura mai ava vachiti ukarambochiniteera tiyera ndichakuhurira ana baba vangu vakanga vari pavo vakati kwashi ende munhu anoita basa chacho vakaimba yangu ndisisi vacho vagara pakona apa vaitokutidzirana zvokusava akaimba ini zvonoti pamba apa nepangu pamba kwamakumbo uku panatezvara vakasingagati mwe vakafunga unorara mudhunduru vanzi pane zvandinoona mbeimo vasingatore pamba kana kuita kuuraya makonzo mumba kana mabhiti adzamugarikiki vanofamba vachitaura kuti hanzi mumusha mavo mune zvirimo pavanenge vauya izvo vakakohwa zvinhu zvese akatengesa atamarwise izvo zvizvi vanetikisa chikohwa zvingomukumbe zvangu vakati magore apera mbeu dzese dzadzataurisa kupi handisi pakurwa naamai yangu apa ndaitofarira nakunamata zvitoti ndo vakatondidzingisa muchechi kuti inge ndava kutofika mapfikiro andakaita ndakadzingwa iri muchechi vana vese pamusoro imambo wangu ndofunga ndine musikana andizva kuuniversity kugwere university mumukomana akapedza futi arikura mukomana akatota ndakametisa kuti oro zvese zvese anazvo
kuti mumwe akapedza kuti form 4 kumakumbe birthday rake anarizo atakuenda kutsvaga kupharmacist kuniki kwaapraya. Ndine mumwe futi musikana zvari kuvhisicha kumakumbe ane birthday zvese. Ndine mumwe futi mukomana ari grade 7 ari papakirwa ane zvese. Uyu ari grade 4 akaendwa naye asizoti ari kupi ane zvese aidzidza pamakumbe paprimary. Asi vasina birthday one kamukomana kari ECDB. Kana kati nditorise birthday vakutanga madhuti vamuvese mhoti zananjitera nezvavabata vatuwa vana vezozvizvi kuti vanganipindire ripatswana nakati nehama dzavo wedzi kuti ndizoti vana ava vakaendwa navo izvozvizvi vakaendwa muna January ndakabhadhara maschool fees zvese ndaita responsibility yangu sababa vana vangu ndavada zvisingatoiti papi vanofunda vana zvakaipa handizoti vana vangu izvozvo vari kupi motikari yemukoma wangu izvozvo zviri kwamakumbi vaitofura mwana mukomana kuti andiruveni vakaipaza mahwindo kuti namukoma wangu takadaisisataudzani yanetovabatsira chienda kwamutare nchidii izvo zvakatoivhara netendi vane noise kusasa kwase vachigara mumakumbi takada kwatavhoita kuti tisati maproblem kune vana vari kuenda kuchikoro vari pakundirwisa chete ndaida kunamata ini kutaura chokwadi vakandidzingisa izvi kuchati vakuda kutoda ndafe here kana kuti kudii ini ndinombo vange vagara chinova kundirwisa vavangu kundirwisa nguva yekurwiswa chete akoma nguva yati unoenda katozvinodzi kuti mungandibatsirawo sei makasununguka kunge muchibvunza tichapa vana simakinana 7 zvaida kuti vanhu muzvigadzirisa zvakaramba kugadzisika nekuti vaiti mumusha menyu ndozvemumusha menyu zvikonzero zvemumusha menyu siyai pfuma yababa venyu kuti baba venyu vanga vakauraya vanhu vachiita pfuma ndakauya ndikatara ngoma angu ava vachitovaka paklinika vakati vakaembera vakata magetsi paklinika ngoma wangu ini akantaura zvanzi munyina kana uchinge wafuma kubuda musha munomu hauna kudzingwa enda hako vatosimbiswa neana asikuru avo nehama kunzi mumusha mana ashambare mune ngozi ndo mune mweya unoita kuti usagare musha mavo havana kuti vakambogara mumusha vagara vari pachicha papazi munyamba pajeraji kuno kwachiri vari pachopa vaezi nguva yemaoneka vakarara pamusora panyama tetinovha angobuda mugomongororachira pamarara amaya munhu akarimbogara aringodzokera dzokera inezvi taivatambira sezvo tinguti pane vana izvozvi zvakasunguka nevana tuva handisi kuzati vari kupi izvozvi adza kudzidza here ndakazodzwa nemukomana kuti adza kudzidza kuroneto ondevhari vana havana kubva navo zvakanaka amai vava ndakasisagare navo vavari kumakumbi sezvinoita kutingidza munyaravo handisoti vana vari kupi izvi regai tinzwe amai mati pane vana tu asina mabhedha handizvo baba vari kuti hwani ndiye asina bhedha vataurei nemazita muye uchidzi baba kuti mwana nhingi namwana nhingi ndo vasina mabhedha pamusoro vana vasina mabhedhi vana vaini pana atinashi nangoni dzashi ndo vana vandinoziva vasina mabhedhi kana ari kuti umwe ane mabhedhi kana vakatoresa havo vega ndisingazvizivi pane umwe wacho hameno ipapo handizive hanzi tinashi nangoni dzashi ndo vasina mabhedhi pausiri mambo wangu hongu tinashi ane bhedhi ndokusagara kunoita amai avo mumusha havatauri neni zvona ndikwazisa veumaitira vana anoita ndakazotaura nemununa wavo mainini tikatoresa tinashe birth certificate ritoripo panapa asati ari correct asina birth ndii ngoni andikutotara kuti ndoda kutotorese birth zvino manje munhu wacho hataure neni mune zvakanaka ichongo anoda kutotyisa musha wese haana waanotya musha nomhaka kuti pamwe vabereki vene vakaendere haana munhu vavanotya mumusha havana kana respect kana nani nokuvanotona tituna mukoma wangu ava vari paseri apa havana munhu vavanotya munhu asina birth nengoni chete ende vane vava handizoti vari kupizvi right tapanzwa tapanyaya yekuti mimi kuviga muchato pamusoro yemambo wavo sei tsamba yemuchato yakuti ane zvayoii semunhu aigara asipo vaitota kuti ibepa ndakachata ini muchato iyi mambo wangu ndichida kupfekedzwa unonzi mukwapa wejaraji sezvo panga pasina kugarisana zvakanaka pane mheremhere yakanga iripo zhinji nemadzitezvara nyange hazvo vangosina kusvika papfuma yedu yakwatipa kozi yaifanira kupfeka vagutsikana kuti chi pfuma yavo vagutsikana takunyarai
kuti muenda sezvo munhu akaramba ari kumusha mupinde muchechi titsvage zvikonzero zviri kusakisa kuti ava varamba vachidzoka kumusha ndomachatira ndakata sei kuti ndifike unodzi mukwakwa wejaraji tazopinda manje musangano muchechi manje zvavaida rupi pakatanga kuhapa mweya vanhu vakafa yababa wangu idzi mweya dzingozi mweya pana shambare chichii yakuchichaguridzwa manje zvakunzi nati mazviona kuti wakaendeko kwakafa hameno hako anobva watanga kuramba kupinda kugara mumusha muchato yaita kuti idepo mandetsenana taita handizotokwatwa nemakonzo here semunhu zvinhu zvakaparara kuti munhu angasingagara ari panzvimbo handizoziva kuti kupi handisimboziva muchato kuti tokwatwa nemakonzo tidzokera pekutanga mati makatizirwa natapiwa asina nhumbu asina makaita naye pasina handiti makainaonda matesti kwamakumbe 2 times chakazokupai kuti mushingi ndaziva kuti maidanana zvenyu handiti kumashure kuti aidanana right chakazopai muzoshingirira kuzoenda kuhondevhari kunobvisa mari kune mudai kukomera zvamusina kuita chii imhaka yekuti ini ndakanga ndaramba mambo vangu pamusori munhu akandinyengetedza kuti munhu uyu akuda zvemba vari muno maiguru angu ava vagara pakona apa namukomo wangu ava nababangu rakarora sisi vamaiguru wangu ava ndo vakandinyengetedza kuti munhu akuda ini chivatasonde chimiro chavo ndakasingazvifunidze kuti vaichandimutsira mhirimhiri mukati memusha semunhu anga ari uchechi ndakazwa tsitsi ende pavakaenda maitwambo 2 days ari pashoma andina kuita bedroom navo nokuti chandaida kuziva ichokwadi bcause inini ndakasandambuza chinonzi mukadzi muupenyu hwangu ndiri mukomana ndiri mucheche jeraji ndaka ndiri pakuvimbika ndakazokumbirwa pamunhu akuda uchi ini ndikatasowo mhuri yavo kati pamwe pane chinobuda pamberi apo ndo masirwa vakaita mumusha ndichizosumuka chinobvisa pfuma ndapuwa mari nangu wangu yandakanga ndarongedza ndakasvika kumberi uko takatootadza kupinda mumusha kuti achoke pamberi pamwari ndikatozotenga huku yekuripa vachinziva vanga vasevagumburisa bereki vavo chechi yavakauya vaisopinda jeraji ndo yavaipindawo here vasati vamusha ava mubarirwewo mujeraji imhuri yakabarwa mujeraji ini ndakapindawo jeraji 1994 baba vakati amusukutotora yakomana vachi mumbovadzisa kushanda munhu akandiendesa kuchechi jeraji ndaamusukutwa ndichizodzingwa inini vakandidzingisa muchechi ndamaya taiti tikaenda kuchechika vaigara vane noizi neni nguva nenguva vauya vakasopinda muchechi amagara muri kudhara vakabarwa muchecha ini ndakaita kutendeuka vauya kwamuri vasonamata chechi amainamata kudhara handiti babi iwadzimaiyo vakabarirwa imomwa ini ndindakatendeuka asi vauya vakasonamata chechi imwe chete neyamaita yamaienda havana kuramboregera vanogara vari mujeraji kusvika nanhasi ini ndindakadzinga vainezvipomerwa zvavaipomera vachiti ndiri kuramba kugadzirisa zvikonzero zvemumusha pandinoda kusvika nakuti mambotaura mega kuti kujrj kunohakwa mweya vafi vana haka mweya vafi so ivo vauya vakasoita zvinoitwa uchechi kwenyu makambotaura navamwe vakuru veuchechi here kuti adzimai vangu vari kuti zvakande zvakandi kugadzana mega muchechi hongu mambozimunyanya iye vanoiziva nokuti ava vakazondimangara kwamambozimunya vakanditonga nedare ravo ende nyaya iyi ine vanhu vakafa vakawanda vana samukuru wangu wandakatuma anonzi sati wambo wokuchisuko ine ana musukutwa namumwe vakuru vakuru vemujeraji iyi vamwe vakatofa vakasenya dzakatasi madzitezva rangu ininyika vakauya kuno kuizvine zvevaka nyaya dzakatomwa namwe vanhu vakaenda kudhara vakambogadziriswa mungave here nezvinorakidza matongerwo ayakaitwa nemagadziro akamhoirwa namambozimunya nevakuru vekuchechi mambozimunya vakatonga matongero avakaita vakati vakazorwa mhinduro nokuti vakati masadari avo vakandipupurirawo
ava ndobva vatanga kuti tiri kuchechi ikoko kana mapurwa namambozimunya ndiachita mukadzi wenyu asisi mukadzi wenyu ndo muchandorara nawo ndokuti vanotaura zvavanoda kuti vachiti ivo ndo vanomhangara tika nyaya yachinitotaurwa chokwadi changu semawira ndaita nichivatera gonde vhari ndikataura chokwadi hanzi mungu ndiri kunyema asi ndinge chitaurauchi chokwadi changu nokuti inezvo vakaipedza pakupedzisira pavairamba kuya kumushava mai ava vachiramba kugara mumusha medu yakatongwa vachinzi kunoenda murume ndokukaunoenda uchinogara si vakangoramba vachidzoka vachingodzokera kwamutare vachigara kwamutare gore pavachamwana vamutora vana vechikoro vatiza navo ndateera chichi vamwana 5 vese ndahwena vakava ndatozopiwa dzingwa nepolisi kwamutare vakura vana vachitorerwa ndichitobhadhara mari kuna vanhu vebasa havana kana gore randinoti vakapedza tiri tese yangori one and off. Zvakanaka. Tapiwa wanzwa mashoko ataura nemurume wako kuroorana kwamakaita kubereka mhuri kwamakaita nekugarisana kwamaita kusvika pari nhasi pachitobuda mashoko ekuti iwe haugare pamusha panovapo wakaroorwa nemurume wako nguva nenguva unongoti wagara wasimuka wadzokera kuondefari kunovako wakaberekwa vachitaura nhau yemhepo dzaunohaka dzaunoti dziri mumusha memurume wako unoti kudini nazvezvo? Mambo wangu ipapo zvaari kutaura ndinorambirana nazvo ishe wangu. Ini handisini ndinovaka mhepo dziri kutaura. Tambotaura nenyaya yekurwara kwandakaita ndichienda kwaMutare. Ndikazomiswa kuuya kuno zvinhu zvinenge zvabva pamweya zvataurwa muchechi. Izvozvo ndapanzwa zvinhu zvinenge zvabva muchechi. Asi nyaya huru iripo hanzi iwewe hausi kugara mumusha machitafu. Unongoti nguva diki wagara wasimuka wadzokera kuondefari. Nyaya yawanzwa yaataura achiti nyangwe nevana ava ndinotozoita vekutozopiwa zvichida nemapurisa kuti ndikwanise kutora vana nekuti iwe unenge uchigara uri kumusha kwenyu kuondefari. Ipapo ndinorambirana napo ichi mambo wangu. Handirambi ndichienda pandinoenda mambo wangu ndipaanenge andishungurudza andirohwa. Ndofunga kana mukabvunza vabereki vangu kuti ndakaenda kangani kumupa vanokwanisa kundipupurirawo kuti kangani ndichienda ichitongwa nyaya iyi. Pakafanana nepaataura pekuti yakambotongwa mambo wekuchechi. Panhau yekushungurudzwa iyi yemhirizhonga iyi pane pawakambomhangara kumapurisa nyaya iyi ikatongwa? Kakawandisa ndichienda kurotonero mamwe mapepa nditori nawo andakatombotora protection order ari panapa ekundishungurudza nemaintenance zvese zviri pazvo. Peace order yandakatorerwa nemukadzi wacho ipapo akanditorera peace order yekuti ndisasvika pamba pangu pandakavaka paanoti pamba pake asi pamba pangu zvese zviripo ipapo mambo wangu. Vana vaviri vataurwa tapiwa nangoni dzashava vari kupiwa na tadiwa na Tinashe. Ndiani? Tinashe nangoni dzasha vari kupiwa na vana ava ndakasimuka nawo vari kwaHondi. Vakaenda kwaHondi rini? Ndakasimuka nawo muna January mushure mekunge ndatorerwa peace order iyo yandakuratidza iyo nemukadzi wavo avanoti mukadzi wavo. Anditorera peace order achindinyepera mambo wangu kuti inini ndinosvika pamba ipapo ndichivashungurudza. Ndinogarira vana vake vanouya pachikoro apa Southridge apa ndinovagarira munzira kamwana kake kadiki. Ishe wangu kundinyepera zvinhu zvese izvozvo. Wakasimuka uchienda kuHondevhari nevana vaviri avo makanga mambokurukura nemurume wako here kana kuti wakanga usimuka wega? Ishe wangu akatonyatsa kundidzinga pamba ndiye achiti ibva pano pamba pangu pamba panapa noti inini papa pababa vangu pandakakura tiri tuna mukoma wangu ibva pamba pano uende kumba kwako. Mashoko haana kutanga nhasi shangu ari makore kugara kushingirira kuti ndodini ndakabereka. Hapana kwandinoenda ndaitoshinga ishe wangu kuti hapana kwandinoenda nekuti ndakabereka ndine vana. Pane shoko rataurwa nemurume wako mushure meunge wati iwe pane vana vaviri vasina mabirth certificate. Murume wako akati uyu Tinashe anaro birth certificate munhu asina birth certificate ndingoni dzasha. Ipapo isha wangu ndiri kutozvinzwira pano ndaida kutoti ndizivewo kuti birth certificate iri rakatorwa rini
uye takatorwa ndiri kupi, nekuti pataiti ngatitorese vana mabirth certificate waiti tichatoresa. Wanzwa achiti ndakazotora sisi wako ndo wandakanotora nawo birth remwana? Sisi vangu ipapo, sisi vangu ishe mambo wangu ndikati ipapo munzwira wandakapaita ini panonzi wakatora mwana wehanzvadzi yangu kutoresa birth pamwana, inini ndisipo ndandaenda wakazvinzwa rini izvi? Ndakazvinzwa panofanirwa inga pane makore anokwana kuti asi anokwana 3-4 ndachanyatsoziva izvi. birth iri mutaura kwawaita Shafa, waunoti birth iri harisati ratokolektiwa, rakatorwa rini? Pamakumbe paprimary vaiti mwana watotambira mwana anenge ane birth certificate semwana wandaida kuti akapedza grade 7 anoenda pavisation paischool papedzira mwacho achienda kuchikoro. Rakatorwa pano rikatopiwa nhamba dzadzoni rasara kukorektwa chete. Ndakatotora rakatorwa rini? Singazivi mapepa rakatorwa muna November kuri rasi madheti kakanzi but ritori vasatati correct atakapiwa nhamba kuti tidzakaenda kwamakuya primary November gore rapera. achakupinda creche upanga changori pangari ECD B kumakupi primary school kuti akwanise kupinda grade 1. Saka uyu mwana asina birth uyu anotorwa birth rini? Hanzi nemurume wako uya nemwana titorese birth. Mambo wangu handirambe kuti atorese vana mabirth. Ini ndinotovati ngatitorese vana mabirth vachiti tichatoresa. Wanzwa zvandataura? Ndati hanzi nemurume wako handisi kuramba kutoresa mwana mabirth certificate. Saka ngoni dzacho uyu anouya rini kuti atoreswe birth certificate racho? Mambo wangu izvozvo ndo zvandiri kutoisa mudare ishe wangu, nekuti kusimuka kwandakaita ishe wangu ndakasimuka kubudikidza nekushungurudzwa nekurohwa ende ndairwara kurwara kwandakaita. Iwe pari zvino unemba here kwamakumbe? Kwamakumbe ndekwaatezvara imba yangu iri ipapo pavakanditorera pamagadheni pasasako ndo pane imba yangu. Imba yacho pari zvino irugarwa nani? Vari kugara vese nemukadzi wavo, ndipo pavari kugara ipapo. Imba yemukadzi uyu iri kupi? Pamusoro mambo wangu amai akupinda kwakaita mumusha munhu angaro kungodzokera vadzokera kudzokera kwavakaita vane pavati ndakaenda kumaternity vakabva zvisina kunaka ndobva vandipomera mhosva yekuti paundinenge ndisipo panapa munosara muchita chigure pambedha wangu. Vakabva zvisinai kunaka sisi achina vari papo ndobva vatakira kuti vana vechikoro vese ndakatadza kuzototera vatonehwani kwasinge ndichikoro ari kwamutari ndinapa mhinduro pari kuti pababa nepababa ndini ndakasara nakoma wangu tikatenga zvidhina tikavaka pakaswa vasipo ndikatoshedza ava mudzimai wandinaye mazuva ano vachitoya kugadheni pachitofenzwa ndikatovaka kwatanga pane 2 rooms zvese kuti mageti mvura kana rata ndakatinga nhamba nechidhina kosi munhu akangogara angangogara. Saka imimi kana muchimuona tapiwa mudzimai wako here vanhu makasiyana? Tachokati pamusoro imambo ini ndofana kutora chakwati changu chese nemaitiro avo vari kuita hatisiri pamwe chete, asi ndinovapa ruremekedzo nyange pakaitika zvakawanda samai vakandibekera mhuri. Nanhasi ndine gadziriro yekuti matezvera angu namama angu agara pa ndivape pfuma yavo. Handina kuramba nokuti matangiro akaitwa imba hani ini ndakauya nditichiuya mumusha, munhu akauya mumusha achiti akuda zvemusha. Zvakanaka, ndapanzwa muri kuita muchinzvenga mubvunzo wangu. Ndiri kutaura chokwadi kuti hasisiri pamwe chete. Ndapanzwa ipapo mati hamusisiri pamwe chete, asi ndati kana wati hamusisiri pamwe chete kureva kuti tapiwa rugara kwake iwe rugara kwako handizvo. Ndopandati achiri mudzimai wako here kana kuti kwete? Kwete, haasisiri mudzimai wako. Izvo kuti haasisiri mudzimai wako ndezvemupfungwa mako here kana kuti tapiwa wacho wakamuudza nevabereki vake? Ndinotaura zvinokudai ini ndaisada kuti abarika
madzimai 2. Chakanikonzera kuti tiri mudzimai andinaye uyu kudzokera pavaita shoko iri rakazikanwa here kana kuti zviri mupfungwa menyu chete? nokuti hatisiri pamwe chete. Havanoziziva takagariswa matanorisuma vachitotaura ivo vega kuti ivo ndovakatotanga vachitotaura kuti matangira atakaita padai vatera vaitotaura kuti murume nina handidi ende akaramba achiniteera ndichamuhurira. Ndakamuramba ndichashingirira ndikuza kumwe chagarisana but wakatoramba watongori rwiwo rwokudzokera chete pasina kugarisana. Saka ndikati apa pane imba asi makanosuma here kuti kusuma matara agara anoitwa nematezo ramwana namai yangu aitogarwa kuti nguva ripo achizvinzwira. Ndakazopedzisira samukuru wangu ninaramba kuti achada kudzinzwa nyaya idzodzi. Ndakazopedzisira kusunzira musukutwa nemari yangu inini. Zvakanaka tapiwa hanzi nemurume wako hatisisiri tese nekuda kwemashoko ako iwewe aunotaura ekuti ukaramba uchinditeera ndichakuhurira. Mambo wangu handina kumbobvira ndakabudisa shoko rakadaro mukanwa mangu. Akanondinyepera. Iwewe pari zvino wakabva kuno kuchienda kuHondevha ririni? Ndakabva muna February mambo wangu ndichirwara. February wegore rino? February wegore rino. February gore rino? Gore rino wakabva uchibva pamumba ipi? Kwandikugara kwaMagumbi kwandandichigara. Saka pave nemwedzi 4 wabva muno Machinamora? Machinamora wanga uchitaura nemurume wako here panguva yepamwedzi 4 iyi? Mambo wangu nyaya iri kunetsa ndeyekuti kubva kwandakaita yakanga iri nhau yemwana. Mubvunzo wangu ndati pamwedzi mina iyi uri kutaura nemurume wako here kana kuti kwete? Communication mambo wangu hapana. Ndikada kuedza kumufonera handidairi foni kana kuti anogona kudaira achindituka pafoni mambo wangu. Iwewe tichafa kana uchimuona chii chako? Murume wangu. Saka kana uchitora mwedzi mina usina kutaura nemurume wako unenge uchiti parufana kuita seya? Mambo wangu hakusi kuda kwangu asi nokuti ndikada kuedza kuti nditaure nawo vanondituka mambo wangu. Handina kana unzwe chinonzi imba yemurume nemukadzi chii? Imba yemurume nemukadzi hazvive kugarisana pamwe chete? Kugarisana mambo wangu. Kutukwa kunogadziriswa nevatungamiriri vangave vekuchechi kana kuti vedunhu. Handiti zvino kana iwewe uchiti nokuti murume akutuka wotora mwedzi mina iwe wakagara kwako murume akagara kwake imba inenge ichiri kuhera? Kugara kwangu mambo wangu kwendiri kugara uko asi kumba haatombowi. Aiwa ndipindura zvandakubvunza. Iwewe wakauya mumushamana tichafu ndomawakaroorwa handiti? Ndokune imba yako ezvinezvi wakagara kuHondevha ri kumba kwani? Kumba kwevabereki. Unenge uchienda kumba kwavabereki kunoitei uchitadza kugara mumba mako mawakaroorwa iwe? Ndozvandiri kuedza kupindura kuti mambo wangu ndakaenda ndichirwara plus peace order yandakatorerwa iyi mambo yangu yakandirwadza ende ndakaenda ndichiti ndiri varatidzo vabereki vangu nekundipepa. Peace order haitaure kuti simuka ubude mumba mako. Peace order inoti musaite mhirizhonga yekutukana kana kurwisana chete. Haitaure kuti buda mumba mako. Chikonzero chazoita kuti iwewe utore mwedzi mina usiri mumba mako iwewe uchigara kuHondevha ri kwevabereki iwewe uchifanira kunge uine imba yako ndechii? Vakanditi ishe vangu vakanditi handidi kukuona pamba pangu. Ndo muromo waanogara achitaura hatidi kukuona pamba pangu enda kumba kwako. Ndobva waenda kuvabereki vako? Ndobva ndaenda. Pamana paunani pavabereki vako? Ana ndiani mubereki wako wauinaye pano? Ese vari mumashura vabereki vangu. Ndati ndiani wauinaye pano pavabereki vako? Vana baba vari pano 3 namai. Vana baba? Mwana wenyu ari kuti ndane mwedzi mina ndichigara kuHondevha ri mumusha menyu ndizvo here izvo? Ndizvo. Imimi kana makamutarisa tapiwa uyu mudzimai wemunhu here kana kuti akadzoka mumusha menyu? Mudzimai. Ko chikonzero nei muchigara naye mwedzi mina musina kumudzosera kumba kwake? Isusu takata tichamuperekedza. Muchaita sei? Tichamuperekedza akwaye ndiri kurwara. Ndatomubvunza kuti makurirana here kuti udini kurwara. Saka ichibva tainini ndauya kuti
tikati chado kudini chado kuyedu kuperekedza saka inini kuzouya takazozwa shoko kuti ndiuye kuno asi tanga toda kuperekedza akauya achiti ndiri kurwara zvaireva here kuti tichafa anga atadza kurapisa mudzimai wake mati handichazivi pakati asika tapiwa mudzimai womunhu handiti kana tapiwa arwara anofanira kuuya kuna baba vake here kuti arapwe kana kuti anofanira kurapiswa nemurume wake kana murume wake azoremerwa nekurapisa tapiwa murume wake ndiye uyo kuzokuzivisa tapiwa ndiye here anokuudzai kuti ndarwara kana kuti murume watapiwa ndiye anokuudzai kuti mudzimai wangu arwara ndaedza kurapisa ndasvika apa ndakumbirawo kuti mumbondibatsira murume ndinokufanira saka chikonzero neimimi makatambira mwanasikana wenyu mumusha murume wake pasina izwi rake ipapo inini ndakatosvika apo ichitobva kwandakaachi ndikamutsanangurira saizvo kuti tinofanira kuti tisinozwa kuti sei zvichidaro muchitsanangurirani asi pave nemwedzi mina ka papamwedzi mina apa chii chachiitika tikuti mwana auya pamusha obva asvika achiti baba ndarwara zuva rekutanga zuva rechipiri murume wako ari kuzviziva here kuti wauya kuno nekuda kweurwere ndomubvunza wamunobvunza mwana wenyu kose iwe wasimuka kuuya kuno murume wako asina kutaura neni tezvara vake inga akaroora wani mubvunzewo muri kubvunza zvakabvunza kana pakapedza svondoka murume wacho asina chaataura makutoti samutume wake ari kutakurana nemhuri yako udzokera nayo kumba kwayo nekuti matauriro ari kuita musikana uyu murume wake haamo munhauroi handiti mamwe mimi sababa mangoona kuti nyaya yeri kutaurwa mukanwa memwanasikana wenyu murume wake haamo mairi chenyu kutora samutumi takura mhuri iyi uidzorere kumba kwayo handizvo saka chazoita kuti mutore mwedzi mina imimi musina kudzorera mhuri kumba kwayo chii imimi semhuri muchiti tapiwa mudzimai womunhu tingatoti ipapapo takatokanganisira asi mashoko ewe kutaurirewo munoona pane zvimwe zvinhu zvatinoita takazvitarisa mumusha asi tichirwisa imba yemwana kana dambudziko rikavepo basa redu isusu sevabereki nderekurwisa kuti tione kuti dambudziko riri papi tobatsirana kurirwisa but kugara pamatoita ipapaka zvoreva kuti mukutorwisa imba iyi kuti ngaiparare tonzwa zvakare pane nhau iri kutaurika yevana vaviri vari kutaurwa nemukwasha wenyu kuti handisi kuziva kuti vari kupi ataurwa hanzi tinashe nehanzi ngoni dzashe vana ava vakatakurwa vachibva kuno vaenda vagara mukwasha wenyu ari kuti handizivi kuti vana vari kupi nhasi mwana wenyu auya ari kuti ndopaakutoudza murume kuti vana vari kupi zvofanira kukupai zvakare kukahadzika izvozvo kuti chii chiri kumboitika iwe mwanasikana kuti uri kutakura vana vemunhu uchiuya navo kuno kuzogara navo kuno murume wako asingateveri imimi sababa mototika simuka izvozvi nevana vemuridzi udzokere kwawakaroorwa kana kuine dambudziko riripo ikokoka tichafa ngaakuudzei kana kuine dambudziko riripo samutumi ngaauya akuudzei imimi basa renyu harisi rekuti mwana wenyu sikana ndiye anouya achingokuudzai chete zvimwe zvacho tichafa ataura kuti akaroora ende munomuziva tichafa ngaasimuka achiuya achigara nemupasi tichafa ngaatore samutumi wake achiuya achitaura achigara nemupasi imimi renyu basa rare kurovedzera kuti imba yemwana imire zvakanaka muchikurukura newenyu mwana kuti mwana wenyu azive kuremekedza yake imba kufunga manzwa mukwasha wenyu achitaura achinongedzera mbonje kuti mbonje yangu iri apa ndakarohwa nemudzimai hongu mudzimai ari kutaura mashoko ekushungurudzwa mukwasha wenyu ataura akati pane here pamakamboona nhumbi dzake dziine ropa kana mbonje zvayo inodudzira kuti ndakamurova kana kumurwisa zvichireva kuti mukwasha wenyu ari kuramba kuti zviri kutaurwa kuti ndomushungurudza ina handimushungurudza anoramba hake zvimwe dzitori nyaya dzataitokukura nevamwe iye vatoweko naiye yatoweko echitokumbira gerante zvaranga
zvakakanganisa. Inini wacho tichafa auya kwenyu mimi kuzokumbira ruregerero. Akatouya achiteera mudzimai wake. Inini ndikauya naye ndichava vari kugara paseri pemashopa nemudzimai wake uyu. Tikauya tikakurukura, baba mukuru wacho anga ari. Tikaedza kugadzira. Inini chaichai ndini ndakatotumwa ndibaba ndiri hanzvadzi yake, baba akashaika. Ndini ndakatouya naye nababa tikaedza kugadzirisa zvikapera. Tichafa chezvarauri kuti pane pavakasimuka iwewe pawakasimuka kuteera mudzimai wako mumusha kwavo mushure mekunge mashungurudzana. Inini mai Taporo ndakavatera kakawanda kwete kuti kamwe chete ende matara akaitwa akawanda. Ini chakuda kunzwisisa ndichitera kakawanda ndichitevera masikuru avaita zvakutoazvikuzviri kuti vaponda ndichimira ndatikuteera kwamaita kakawanda wakutapiwa anenge asimuka nechikonzero chei kakawanda kesaka. Chikonzero chimwe chakanga vasimba nacho ndechekuti mumusha menyu mune ngozi dzirimo, baba wenyu vaiuraya vanhu, takazvibata kumachechi. Ana sekuru vacho vaenze kwadzikiti vakatomutaurira zvikanzi zvakanaka. Osimuka achiti mumusha menyu mune ngozi, baba wenyu vaiuraya vanhu, iwe osimuka woenda kunotevera, waidzoka naye here kana kuti kwete? Ndaitevera pamwe pacho ndaidzoka vairamba. Ndatounzira nemagurosari kuhonde vhari, ndatozotora nguva yakareba ndiri kuhonde ndozopedza ndakwazimunya kuchechi kujera chii kuna ndizvere zvaiitika zvinaite zvaro. Hazvisizvo. Chokwadi ndechipi? Chokwadi ndechekuti pakauya akauya vaita mezi yavo vachiita mezi yavo ndokubva uya kubva Amangara. Amangara uyu akazouya kati toda kuona murume wako akabva azouya murume ndokubva tagadzirisa. Tapedza kugadzirisa bva vambosimuka bva vauya mezi obva azouya futi kechipiri. Ndikasimuka baba akati yewe chidini ndichiteera uyenderera. Ndikauya naye tikasvika kuseri peonini vachigara seri pemabhilding avo mashopu avo. Tikasvika tikakurukura nyaya ikapera. Zvakanaka Tapiwa, pane nhau yengozi dziri kutaurwa kunzi iwewe waibva pamba uchiti mumusha menyu mune ngozi. Ndo chikonzero chawairambira kugara kumusha kwamakumbe uko uchiti baba wenyu vaiuraya vanhu saka ine handisi kukwanisa kugara pano. Mambo wangu ipapo ndinoti anondinyebera. Nyaya andaisimukira ngeyekundirova. Aindirova baba. Zvekuti akanga atanga dziro rake hapana kana waibata. Kana mukoma wacho paagere izvezvi tiri kutaura kudai vanotorohwa ndiwo munin'ina wavo. Haana kana chekumbotaura pavari ipapo. Pane shoko rataurwa tichafa rekunzi wakanditorera imba ndobva watanga kugara imba iyoyo nemudzimai wako. Inini mhinduro yangu inoti since vakapinda mumusha sematsanangudzira andita pakutanga foundation yemba yedu havana kubva vakamugara mumusha. Hatina chimwe chitendakatomboita navo kunze kwokundirwisa kusvika up to now. Tarisai. Hatingacharamba tichitaura nyemavambiro akaita imba uye matambudziko amaranga muchisangana nawo mushure mekunge maita vana vanomwe muri mese. Handiti? Bozi vana 7 ava havana kuitwa zuva rimwe chete kava. Vana 7 vakaitwa muupenyu hwamakararama muri mese. Kana upenyu hwanga huine kurwisana, huine kutukana, maitukana muchigadzirisana. Mwana paanoitwa panenge paine rudo. Handiti? Saka izvozvo ndozvimwe zvezvinhu zvatofanira kuremekedza. Waita zvakanaka kuti vana vako wati iwe unovada kuti vakure zvakanaka, vana vako unovashingirira kuvarera. Asi haungamhanye kunoda vana vanomweka akavabereka wacho ushayiwa hanya naye. Ivo ndo vanozvibvisa vega. Hanivatsanakudza kuti vanosimuka rundu kuvarova. Rwendo runoona vanga varigara pamakumbi vakasimuka sei ende ava vandimhorese havana kana nene rukudzo mumusha vanotondikidzira kuti pamberi pevana kuti zihure rinohura panozikanwa neshogiraundi yese vanotuma mukomana mukuru kuti andiwo venyini. Taungana kuti tiwane patinobatana kuti tigadzirise zvoda kugadziriswa. Toda kuonesana pane mavende ari kuda kugadziriswa ipapapo. Tati makaita vana vanomwe muri mese kuratidza kuti pakati penyu panga paine rudo neimwe nguva. Makaenda mukanochata mese pasina kumanikidzai. Muchato hauende kunoitwa kana vanhu vasingadanani. Muchato idudziro yevanhu vari kudanana. Nyangwe muchato wacho usipo mudzimai achiti ndoda muchato wangu iwo uchiti
zvida ukadyiwa nemakonzo idudziro yekudanana kwamaiita iyoyo. Handiti mukadzi wako obva auya achichema zvakare achiti ndakatorerwa imba nomubvunzo mukuru wandanda kubvunza iwowo kuti Tapiwa ari kuti iwe wakazotora mudzimai wechipiri ndobva manditorera imba yangu yandaigara. Handina chandakambovaka naye. Mari yakaenda hauna chawakavaka naTapiwa? Handina. Pavana 7? Handina. Saka pavana 7 ava takatombosvika nenguva yakareba yekuroja mambo wangu muno mushowground zvikatoshamisa vanhu semunhu airamba kugara mumusha. Ndikaita 2 years ndiri kuzengeza 4 kuchitumbisa. Ndikada ndakafira mujirinini kana kupondo nemabasa momwe atakanga ndakuita ichigadi chaiwo chaiwo ichitambudzika nezvikonzero zvavaiti vakubata kuguta. Usaende kumberi mberi kuwandira panyaya yedu chaiyo kuti pavana vanomwe ava. Saka vana vanomwe vese ava makavaita muchiroja. Vana maberekero atakavaita mazuva vaenge vari kumakumbi. Pavaiti vagara kumakumbi vadzokera, vagara kumakumbi vadzokera. Apa pamunda apa pakatozogadzirwa vasisipo vanga vaenda. Pamunda papi? Pakunde pavo papa pandiri nemudzimai wandinainini vakanga vatoenda. Saka nhasi uno vana vako vanomwe ava ndadzoka ndavaunganidza apa. Baba mati vana venyu munovada. Vana ava vanofanira kugara kupa. Namai ava ndine mhuri navo. Vana vari mumusha medu tine dzimba. Namai vandinavo futi ndatone vana 5. Vanowo vane ropa rakafanana vana imhuri yangu. Vari pamunda pasekuru vavo. Vari kumakumbe vari pamunda pasekuru vavo. Vana ava vafanira kupataniswa namai vari ndava. Aiwa, musamhanye ndati vana vanomwe ava vakauya nhasi. Mambo ati Tapiwa aunza vana vangu apa ndikuvada. Handiti? Tapiwa obva auya mambo ndauya nevana venyava. Indobva ndakuti tichafa vana vanomwe ava vawakaita naTapiwa. Vana ava ndinonovagarisa kupi? Kwamakumbe tine musha kuti pamurokesheni umo. Kadipo chapo pagadhini pandiri imhuri yangu inouya handirambi. Zvinhu zvakamboita. Saka chakaipa chii kuti vana ava vari vanomwe vakauya voswogara namai vavo Tapiwa? Handina kuvadzinga ndakasununguka. Ndosaka vanga vari kwamakumbi patezvara vavo. Ava futi vadiki varipo vari pastendi yatezvara vavo. Vane mhuri yangu futi yandinayo. Ava vane mhuri yangu yandinayo. Iyi mhuri yangu iyi. Ava havana kurwadziwa nemhuri yangu kuti rudzi ndorwangu. Havana nesapoti yarobika. Tapiwa haana kutaura kurwadziwa ka? Ini mambo ndiri kutaura ka? Tapiwa haana chaataura. Ini ndini chapa mutongo wekuti izvi ndo ngazviitwe izvi. Zvandendati ngazviitwe ndo zvandinozoisa maziso kuti zviri kuitwa here. Pana ari kuita musikanzwa here wokuramba kuita zvarehwa namambo. Ndo pandozotarisa. Nyaya yangu ndatangira pavana vanomwe kuti vakauya nhasi ndikavapiwa udzi mambo vana venyu ava. Ndo ini ndinobva ndauya kwauri. Tapiwa tichafa vana ndapiwa ndonovaisa kupi? Ndobva wati vanonogara pamusha pasekuru vavo. Handiti? Ndobva ndati kana vana vauya pamusha pasekuru vavo zvakaipa here kuti Tapiwa auye kuzogara ipapo nevana ava vanomwe? Hazvina kuipa changamiri mambo wangu. Sorry. Hazvina kuipa. Tapiwa auye wozogara nevana vanomwe. Kana imimi mega iwe wega ukati Tapiwa haasisiri mudzimai wako asi vana ava avarasweka. Shungu dzamambo ndedzekuti vana ava ngavagare vachiona baba vavo vachiona amai vavo. Tapiwa wacho azive kuti akabereka vana vanomwe newe ende akupe ruremekedzo rwababa vevana. Agare panzvimbo paanozivikanwa kuti apa ndipo pagere vana vangu nemudzimai wangu. Kana iwewe Tapiwa uine zvakurwadza munyama mako, munhu wekutanga anofanira kutanga aziva nditichapo. Kana mukoma wake achizoziva obva aziva. Mashoko enyu amunotukana imimi muri vaviri waya hatigone kuarwisa kana kuarama muri vanhu vanodanana munogona kusvika pakutukana. Asi kana matukana zivai pekugumira muchiyeuka kuti mune vana vanomwe muri mese. Kana imimi muchitukana zvokusvika pakuti wewe wasimuka waenda kumba kwenyu, ko vana vanomwe ava vozodiya? Vana vanomwe vozodii? Vana vochirarama uranda hwekunge nherera dzisina baba naamai imi muripo nekuti imi mega muri kungosemana chete ndizvo. Tapiwa ndotaura newe. Mambo wangu kugara pamusha ndinotodai mambo wangu asi
chiri kunetsa ndicho chekushungurudzwa nekurohwa. Achindikudza kuti pamba enda kumba kwako handichakudi. Aiwa, ngatifambei tese handiti. Kana mambo ndichinotaura tarirai kwandiri kubva nekwandiri kuenda handiti. Nyaya yekuti ndiri kubva pamba nechikonzero chekuti ndiri kurohwa iyoyo ndo yandati chandinenge ndasunga inini. Anezenge achityora ndiye wandinobata nemhosva handiti. Saka chinditenderai kuti ndiise chisungo chekuti izvi ndo zvaakuitwa kubva nhasi tichienda mberi. Kana iwe wazoti warohwa watukwa pamba kauya kuna mambo kuti mambo zvamakateva zviye ndiri kurohwa kumba uko handiti. Ini ndomudeedzaka kuti ko chii chaakuitika. Ndakati mudzimai auya agare nevana pamba. Mudzimai wako auya achinditi ndarohwa. Wondipa umbohwa wacho mambo tarirai ndarohwa handiti. Ini ndochibvunza ndochimusunga nemhosva. Nekuti chinoita dare haritonge nezuro. Dare rinotonga zvanhasi tichienda mberi. Kana tichipa chisungo hatipe chisungo zvekumashure. Tati imimi muri kurwisana muri vaviri sevanhu vakadanana zvikonzero zvenyu ndimunozviziva. Zviri kukugodorai. But mafunga zvese zvinokushungurudzai. Pfungwa dzenyu ngadzidzoke pavana vanomwa. Kuti zvese zvamuri kuita imimi zviri kudzidzisa vana chii. Vana ava vove marombe enyika yemuripo. Vana ava vove nherera yemuripo. Nekuti iwewe tichafa akurwadzisa kuti atora mumwe mukadzi vanoita varanda. Remekedzai vana ava. Nepo dzimwe nguva mukagona kuremekedza vana ava ukagara pamba iwe uchichengeta vana ava. Nepo tichafa wacho achauya pamba ipapo. Kana auya pamba iwewe chimupa ruremekedzo rwababa vevana vako. Nekuti akati auya pamba iwe wotanga kumutukirira urere pashowground. Achapera gotso usimukoenda. Apera gotso asimuka aenda achingobuda gedhi wakumufunga futi. Mashoko anobva apa ngaaganuke achiziva kuti ndakabereka vana vanomwe naye munhu iyeye. Kutadza kwake munogara pasi mukurukura muchidzorana pasina akasimudza izvi. Kana maona kuti zvaipa kuti pana pakutaurirana hakusi kuita munongoti regai timbosiyira panzira tozotaura imwe nguva handiti. Ndofunga kuita vana vanomweka inzira inokupa uchenjeri hweupenyu. Watoone zera rekuti unokwanisa kugamuchira muzukuru. Uchikwanisa kurayirawo zvakare muzukuru wako iwewe. Uchirayira mwana wako, kurera mwana, kumupa uchenjeri, kumudzidzisa kuti imba inobatwa sei handiti. Nekuti waona zvakawanda. Izvozvo zvawaona muupenyu ngazvichikudzidzisa kugona kugamuchira yako imba nematambudziko arimo. Uri kundinzwa? Nekuti zvazviri nhasi muri kupotserana matombo. Iwo wakabata ako akawanda chaizvo ari kupotserawo. Uye akabata ake akawanda chaizvo ari kupotserawo. Zvino mambo wauya pakati penyu. Kana maakuda kutema chitemai mambo. Iwe kana wakanda dombo kuna tichafa mambo wari pakati wotema mambo. Kana tichafa akanda dombo achida kutema iwewe ngaatanga atema mambo. Chisungo chandichaisa pakati penyu ndini wakare. Kana wakanda dombo uri kurova mambo. Kana warova mambo woziva kuti imhosva. Tikunzwanana? Tataura pano tichafa kukati. Hauna dambudziko rekuti vana vako vanomwe uvavakire imba yekuti vanozonogara namai vavo aidha kwasekuru vavo kana dzimwe nzvimbo dzawataura. Totaura kuti nhasi vanonogara kupi vana ava namai vavo? Kwamakumbe kwavambogara vari. Woenda unogara kwamakumbe tapiwa? Paitidza vana vese pa-first station. Hanzi nemurume wako udzoke uye uzogara kumba kwamakumbe uko. Mambo wangu ini ndinoda pamba pangu pandakavaka nemaoko wangu. Ndo pamba pandinoda. Pandakavaka nemaoko wangu ishe wangu. But tarisaka zvapo pane mumwe mudzimai ane vana vashanu apa. Pane protection order iripo apa. Inini ndikada kuti ndikurwisanisei futika hapana chandiri kuita. Kana tichivaka tinofanira kutarisa zvakaitika kumashure tozvinzvenga kuti zvisave zvigutswa zvinotibaya. Nhasi ndikakuti enda unogara pamba pacho pauri kutaura iwewe uye anosimuka neprotection order achienda kumapurisa achikusungisa. Nepo uchadzoka uchiti mambo zvamakandiitisa mandisungisa. Asi inini protection order yandikwanise kuibvisa idare rekumusoro rakatonga handiti. Saka ndikakutuma kuti enda unogara ipapo inonorwisa kuti ugare ipapo
hapana chatiri kuita, ndiri kuisa mhiripiri muziso mako. Izwi randataura panapa kandati ngatigamuchirei zviripo tironge rwendo rwekufamba mberi neupenyu. Uri kundinzwa? Mashoko angachibva kumurume wako wangu wachanzwa, takagara tese muno mudare. Chatiri kuedza panapa tiri kutsvaka nzira dzekuti muchengetedze vana uri panzvimbo pamwe chete. Zvino iwo ukada kubatirira kuti zvataurwa nemurume wangu handizvo zvandiri kuda, ndiri kuda apa chete. Handizvo. Ndiwo wauya mumusha mevaridzi. Chigamuchira zviri kutaurwa nemurume wako. Mbogara kapacho paari kuti garapo. Kana paita dambudziko katochizoona dambudziko racho richauya kuti ndererudzii. Nekuti iwewe usamhanye kunoona dambudziko kumberi kwezvataurwa nemurume wako. Pamusoro yechangamiro ndoda kuti ndimbovabvunzawo. Matimi munoda kugara kuno kune imba yenyu yamakavaka, kune munda yevana here vatiri kutaura nezvawa? Nokuti isu tati takawandira pavana, kunokwana here vana vakauya vanoswana pekugara here pa kana pekurima vanosikopawana ipapo? Asi isu sekuza kwedu baba kana vati muringa inogara kwamakumbe, ikanogara hayo kwamakumbe koko kukanzi kuvakwe futi vanhu vagare, zvingaa nechii chakaipa iko kuriko kune musha wasekuru neimwe mhuri? Chii chakaipa? Zvemumwe munda uyu tingataure hedu sisi wacho muripo pano. Ndati handi kune mumwe mukadzi aripo ane vana vashanu. Handiti ndobva tamutakura futi todha mupenonopinda ipapo. Handiti takonzeresa zvibhayera. Hapana chatagadzirisa. Saka tadire kutenderera panhu pari pekuti tiri kuti enda unogara pamutsima wemasvesve ugare ipapo urumwe. Kurema kwakaita nyaya yepanhu paari kutaura pane protection order yaainaye nemunhu aripo ipapo. Zvotoreva kuti mutema haubvumidze kuti aende panhu ipapo. Saka apo ngatiregere kutaura nezvapapo nekuti panotiremera. Ndanga ndichida kutaura kuti kwamakumbe kunoita kuti agare zvechokwadi, asi inini ndandichikonda kuti vakliye marumu vana vaone pekugara, nekuti ndakamboenda marumu mazhinji akazadzwa masimbi, saka vanenge vakangoungana muchirungu, vasikana vakura vakomana vakangoungana chirungu chimwana kudaizwa. Saka ndiri kundoti vakliye mujeke vaone pekugara pakasiyana. Zvakanaka. Ndaichikumbirawo chimwe chinhu, midziyo yake yakasiya ipapapo pavari kuti bamunini vakugara vakangosvika kupinda amai avo, mbedha, hembe, mabhurugwa chaiwo, mapureti, zvese zvingori, hapana zvakatora. Saka handizivi kuti ipapo panofambiswa sei. Zvakanaka. Murewo pamusoro yemambo wangu kuti munoda kutaurwa chokwadi pamberi paMwari kuti nyaya igadzirisike. Maiti nemaibhuru wangu munofanira kuvaka apo pagadzirwa vamai tanenda vasipo, vamwe vakatingirwa masofa namukoma wangu ine kuchaina vachinzi maine oyi anenge ari kurokesheni semunhu aingogara asipo because mamete zvinhu zvakaparara zvakanaka. Mirai munzwa. Ine handisi kuda zvemidziyo yese imwe yekunzi masofa chichi, midziyo iyoyo handisi kuda kutaura nezvayo. Mudziyo wandoda kungotaura inhumbi dzake uye nemapoto aakabikira chete. Nhumbi dzemudzimai wako nemapoto aakabikira, zvinhu izvozvo ngazvisimuke zvidzokere kumuridzi wazvo. Kana ari achazvirasa kana kuzvipisa, regai apise wega. Zvaakapfeka, hembe dzake, mudzorerei zvinhu zvake. Handiti ngatiregerei kupa vana jambwa renhumbi dzaamai vavo dzinenge dzakatsakatikira mumusha, vozosara amai voenda vaine chigumbu chekuti baba venyu vakatsakatikisa nhumbi dzangu mumusha. Handiti kana tataura nyaya yekuti amai ava ngavanopiwa pekugara kwamakumbe, tikuti amai ava vakabereka vana vanomwe, vakomana nevasikana vakura, hazisisora zvavana vadiki pana bani. Vana ava vakufanira kugara zvinoenderana nezera ravo. Kana marooms achida kuva 5, 6 ngavave nemarooms anoenderana nezera revana. Hatikwanise kuti mwana ane 9 years chaiyo agare nemwana musikana nemukomana
vane ma9 years havakwanisi kugara mumba mumwe chete. Izvozvo hazvimo mutsika. Vana vanogara zvinoenderana nemazera avo. Mwana ari kuyamwa ndiye anorara kuna amai, abva pamukaka anorara kune vamwe vana. Asi kana vatokura vanosvika pama 5-6 years zvichitodaro, vasikana kwavo, vakomana kwavo. Handiti ibasa rako baba kuti uone kuti vana vako vagara zvakanaka mudzimba dzakasununguka. Imimi muri vanhu vakuru kana takatarisa nzvimbo ino yatiri. Handiti ukuru hwamuinahwo neruremekedzo rwamuinarwo ngazviwanikwe zvakare kumba. Ngatirege kuwana ruremekedzo patinofamba kunze, ngatiwanike ruremekedzo patinofamba kunze, tiwanikewo ruremekedzo nekumba kwacho. Kana tataura zvemba iyoyi yatiri kutaura iyi 5-6 rooms whatever iri kuenderana nevana nemazera avo, imba iyoyo ngaiwanikwe ine furniture yayo. Imba yekutandarira ngaiwanikwe masofa, imba yekurara ngaiwanikwe mubhedha. Zvandikutaura izvi tichafa hautadze kuzviita. Mukoma varipo paseri apa vari kundinzwa zvandikutaura. Zvandikutaura izvi hamumbotadza kuzviita. Nekuti ndati muri vanhu vakuru vane zita guru pano patiri panapa. Handiti chiremekedzai zita iroro rakasiyiwa nababa venyu. Zita iroro riwanikwe nyangwe nekuvana venyu zvakare. Kana tadaro zvareva kuti nyaya yebirth certificate remwana yanyore kugadzirisa. Handiti nyaya yemhirizhonga yamuri kuchema imimi kana yazoitika, ndati mambo wauya pakati penyu. Handiti iwe ukakodzera dombo ucharova mambo, uye akakodzera dombo acharova mambo. Saka kana muchichinjana mashoko ekutukana imimi, zivai kuti pakati penyu pana mambo. Kana vakupfuuridza mambo akazoya pakati penyu, vanorova uyu neshamhu, vanorova uyu neshamhu, havana vavanotya pakati penyu. Mashoko enyu ngaazive kuti pakati pedu paita mambo. Kana paine zvashata munodzoka kuna mambo. Mambo zvamakataura zviye zvachikorwa apa. Mambo ndashungurudzika apa. Imba iyoyo yavepo, tichafa. Pataurwa kunzi pane maintenance order iri pa. Iyo maintenance yandiri kuona pe. Kuenda kunomhangarirwa kunzi chengeta vana vakoka, chinhu chinoshoresa chaizvo. Nekuti vana ava wakavaita murudo, uchiziva uchida. Ukatoona vakupiwa maintenance yekunzi chengeta vana vakoka, tora shamhu uzvirove. Nekuti wakundikana kuita basa rako. Maintenance haipiwe kuna baba vanoziva chinangwa chavo. Ukaona mutemo wako uye wako kubatira shamhu kuti ita basa rako reubaba, pashata. Mhuri ngaipiwe zvinoikwanira. Vari kuda mari yechikoro ngavabhadharirwe, vadzidze vasvike kumusoro zvakanaka. Pane varipo kuuniversity ngavadzidze, nekuti ivavo ndo vachagara nhaka yenyu ivavo. Handiti ndo vachazove zita renyu mangwana ivavo. Mukavaregerera nhasi mangwana zvicharema. Chokudya mumba ngachiwanikwe chichidudzira kuti baba vari kubasa, vari kushandira mhuri yavo. Mudzimai ngaapiwe zvinomukwanira, zvekupfeka, zvekudya zvacho pamba, azive kuti ndiri kuchengeta vana vako iwewe, ndiri kuchengeta vana vashambari pano. Vana imi chinoshata pazita renyu iri rakaoma. Zita renyu iri izita reumambo, izita reumambo. Ende kana iri zita reumambo ka, vana vacho ngavadudzirewo kuti vana vemba yeumambo. Hani kwete kuti vana vemba yeumambo vaonekwa vachifamba vari varanda kunze uko koshamusika kunzi umambo hwacho huri kushanda papi ipapa, pedze zotoya takuchitukwa tese tese. Vana ngavatengerwe zvinovakwanira vana vapfeka. Kuzi mazera evana ivavoka, mwana kana atova kuuniversity kamwana akutofana kutoita sarudzo yakewo yekutosarudzo hembe dzaanoda kupfeka. Mwana uyo adarika 18 years kwa, anodawo kutombopiwawo mari yekuti anozvitengerawo hembe dzakewo dzekuti azvipfekedze wega pachake. Vana ngavapiwe that freedom. Kuzi mukaramba vakaisa vana ava mujerika, paanenge ariko kugweriko kwari kuchikoroka, achasangana nevamwe baba vanokuti uyu ndikuchengete ndikutengere. From there mwana asangana naabuse. Abuse yavo yapapi because baba vari kutadza kumupa zvavainazvo. But kana muinazvo kamupei, ndiye wamuri kushandira. Mupei. Apfekewo, apfeke zvakanaka zvacho. Mungangodaro tagadzirisa nhasi, tagadzirisa mangwana, nyangwe nenhaka yacho painogarwawo, inogarwa nevanhu vane hunhu vari kuziva kuti takarerwa. Amai mune chekutaura? Ndandine chichemo kana uye midziyo yataura. Ndogara ndichitaura navo kuti dai maita sei mabviso midziyo nekuti iri kutongoora nemakonzo edu. Toita sei apa kuti midziyo iyi itorwe? Zvandataura, midziyo yandataura
ndataura zvehembe nemapoto. Mandinzwa? Hongu. Manzwa mai? Hembe nemapoto. Mimwe midziyo yamutora imimi ndeipi? Masofa ndo andati kana imba yako kumasofa anotengwa mamwe manyowani. Nekuti chichaitika ndekuti muchazoya makunditi ndati kana ava vapiwa hembe dzavo ava dzavakasiya kumba uko, isarudzo yavo kuti vasarudze kuti vanodzida here kudzipfeka patsva kana kuti vanoda kudzipisa. Mandinzwa? Mapoto acho isarudzo yavo kuti vanoda kuashandisa here kana kuti kuapisa. Muchazonditorera masofa iwayo mobva mavapa avo vozouya vochema futi kuna mambo kuti mambo masofa aya andakapiwa ane zvaakanga aitwa. Murikundinzwa? Ndosaka ndikuti masofa aya ngaasare ikoko, mubhedha uyu ngausare ikoko, nekuti mune mwedzi yakawanda musingazivi kuti chii chiri kuitika pazviri. Handiti chasungwa namambo ngatichigamuchirei chisungwe pasi nekudenga. Chasungwa namambo hachina mhepo dzinochiteera, nekuti ndindachireva ndati mubhedha iyoyo isiyei, nekuti inogona kutipa futi mamwe matambudziko atinozogarira pano pasi. Uya akunditi mambo pandakararira mubhedha uye wamakati ndipiwe handisi kurara, ndiri kungorara ndichiita madzikiriro. Mandinzwa? Ndosaka ndati mubhedha ngausare, hembe ndodzandati ngaapiwe hembe dzake nemapoto ake uyu. Kana iye achiti hembe idzi ndakuda kudzipisa, opisa ari wega muridzi. Handiti kana atindoda unokanda mutereti oita ari wega muridzi. Izvozvo ndo zvandati ngatibvisei zvinhu zvinozopa jambo kuvana mangwana. Iyi midziyo iyi ndati kana tavaka imba inokwanirana nevana varipo, mubedroom ngamuiswe mibhedha yekurara, muimba yekutandarira ngamuiswe masofa, mukicheni ngamuiswe kicheni nemapoto. Pane pandasirira here? Ishe wangu ndipane padogo pandaida kutaura kutokumbirawo handisi kumudzosa kutokumbirawo kuti nditaure. Taura hei mai. Inini panyaya yekuti handisi kudawo kuti mudzokeso. Panyaya ari kutaura kuti imba takaaka asipo, ndiri maika ndandinorwadziwa kuti ndauya apa uyu mukwamba wangu wakanditakura ngemuta ndikaendela hevha nditaleti tikaenda pagadheni akazi mama mwana inu tagadzirira zvese takati akuda kutiisa magetsi ndipo pamba pake pachagara mama ndopamunozouya pamba pana andishuti ndazwa zvese zvomataura ndipo pamba pake hapana uchamutorera imba yake. Asi apa pandazwa kuti mwana wangu wakazotorerwa pisonde kuti asagare pojinga mambo ndinogadziwa mambo utobhuya wakuti ndambotondibviso apa pangu kuti ndikaenda ndakanyarara ndinorwadziwa. Mambo wakanditakura kundikatidza mutsvawo mwana wangu apa wakati ngipa baba taita mwana wenyu aite pake. Zvakanaka, ndapanzwa. Asi ndinofunga ndapabata ipapo ndikasanangura kuipa kwacho nekunaka kwepanhu ipapo. Chandakukumbira ndechekusunungure mwoyo wenyu mugamuchire zvandareva. Panhu ipapo pane zvapakatiipira zvinogona kutipa kuti matambudziko mangwana. Chichafu zvatataura panapa zvinotanga kuitwa rini izvi? Kubvira nhasi bamai vagara vangogara pamakumbi vanongodzokera kumba tisingazozoti vana vakaendwa navo vechikora kuti vangakwanisa kudzoswa here kuti vana ava ndizoti vari kupi. Pauya iwewe wauya uchibva kupi? Ndakabva kumusha ndakatoya ndichiri ndiri kuuya kuzokova nekuti ndandasiya zvirimwa ndati pauya pano wauya uchibva kupi? ndiri kugara kumunin'ina kupi anoroja muno mushobrondi kumusoro. Saka uchibva panapa uri kudzokera kupi? Ndo pandiri kudzokera kumusoro. Sisi munogara kupi? Vakandinyima makiyi kuti ndipinde mumba. Munogara kupi? Ndinogara Beatrice. Beatrice. Ndozvandakuda kuita ndezvokuti imimi vana sisi vacho nemi ndiani mumwe ari muno mudhuze? Ndiyo munin'ina mudiki paari. Ari kupi anogara uko? Atoenda pamutare, akaenda nezuva pamutare. Muri vatatu mosimuka mogara pasina baba munini wenyu nemurume wenyu mochironga nezvekwamakumbi kana muchipiwa makiyi mosimuka moendako nemurume wenyu monoona dzimba maona dzimba motaura icho chakati choda kubviswa chakati choda kubviswa chakati choda kubviswa apo kwanda kuitwa zvakati apangiwa zvakati muchitaurirana muri unyararo mune zvakanaka. Kana paine zvamunenge mataurirana zvamusina kuwirirana ipapo munodzoka kuna mambo. Imi hamugadzirise zvamatadza kuwirirana. Zvamatadza kuwirirana zvinouya kuna mambo ndo anozvigadzirisa. Imi chenyu kupa zvichemo dai apa tikadai apa tikadai apa tikadai apa tikadai
kana zvichikwanisika mwana mukuru uyo ngaavepo. Murehwa manzwa mwana mukomana uyo, mukomana here kamusikana? Mukomana. Mwana mukomana mukuru uyo ngaavepo muchitaura zvinhu izvozvo. Namurehwa vakuru vari kumashure apo vovepo moita chinhu chimwe chete. Zvamataura ishe handisi kupikisa, asi chikumbiro changu ndaikumbirawo kuti kumba kwandiri kugara imba yatezvara hongu, ndaikumbirawo kuti pamwoyo pangu ini kudai vandivakiro yangu inoti inini nyange mandidzosera henyu kwamakumbi inotiwo inini ndozvandiri kukumbira izvozvo. Muri kuinzwa here iyo washambari? Zvinenge zvakanaka pamusoro mambo wangu. Zvinhu izvozvo mata mutakutonga zvanezuro makutonga zvanhasi. Sezvo anga ari munhu akasunga agare mumusha ari kukwira nokudzika boya achiramba kugara mumusha nezvikonzero zvandataura zvingadai takazvita kudhara. Dai anga ari munhu angaona munhu anomuvaka tikadai tane zvinhu zvakawanda imhaka kuti munhu akagara asipo vakagarawo tikagarisana nezvakanaka sematara amaita kuti pakati pedu dombo rinenge rarova inini mambo ini ndinoita seizvozvo vakagara mune zvakanaka semunhu akabekera mhuri zvese izvo zvinowanikwa nokuti ndakatogadzirira zvimwe zvacho zvekuti mushoro ndikugadzise mune zvakanaka. Siri kuwana pekutangira pari nhasi, asi mukufamba kwenguva movavakira imba yavo iri padivi. Zvinoremera munhukadzi kuti anga achiti mumba matezvara ndomumba mangu. Izvozvo kune munhurume zvinongaite nyore, asi kune munhukadzi zvinorema. Saka mukufambawo kwemazuva zvinhu zvichitambanuka movavakira pavo. Nzvimbo iripo pai ndopaziva panhu patutora nezvapo nzvimbo iripo vavakirei vagare zvakasununguka. Chokupedzisira ndoda kuti mupe mombe kuna Natezvara yekungovakumbirawo ruregerero kuti nyonga nyonga inge ichiitika muupenyu hwangu nemudzimai wangu nekugara dare tiri pamwe chete pamberi pamambo. Ndaita sekukudzikisirai mungovapa mombe imwe chete imi mogadzirisa zvamogadzirisa nemhuri yenyu, mogara nemhuri yenyu. Omuri kuchinzwa mambo wangu ndanga achikumbira kuti mombe iyoyo ndingape dhiti muna October. Ndokwanisa ngokuzvitireza musasa nyaya yemafizi vana chikoro ndokwanisa kuitenga mombe ndovapa. Asi mambo munovadenhani ndosvika kwese kuna October ikoko kukumbirawo mambo wangu. Apa ini ndichiti kana ndapedza kutonga dare zvandapedza kuita ndendatokanganwa mura kuti ndisvike October ndisazive nezvazvo. Kukumbira mambo wangu nekuti apa pakati apa pane zviripo mari mapindira iri mungoita. Saka daiti by October ndinovambisa mombe ndinovapa. Kana vachida iri mari ndinovapa iri mari. Kana vachida iri mombe inotsika ndototenga mukomana unoenda naye kuHarondi. Handimuharekisa October kwaita kuri. Ndaitaura hangu nyaya dzakawanda dzezvinhu zvida kuitwa asi October kwatiendai kure. Ndochikumbirawo August. August ngatipanane nedate kana ndozoziva kuti zvaitwa rei nezvinhu. Ndakupai kuti musununguke imimi. Masari mambo iri mombe rekeza kunditenge kuti pakuvaka pandakaita kugadheno zvinhu zvakasiyana baba vangu vakasiya stenda vakasiya shopa vakasiya garden vakasiya futi kwamakumba. Saka inini ndotokudza mari saka vakatotanga muna 2008 vakazotanga kugara mutauni. Saka vakatanga kuita zvokupazwa kwedzimba vachichema-chema padati vanobve kuno mugare kuno vatanga kuroja kumarofu vachiroja kumarofu vatanga kuti kuchema-chema ndikatai vachiuyai mugare pasende yakaswana baba patakavakaembekana vaenda kumakumbi. Saka mombe mati munonipa rini Murehwa? Apa ndakuti regai ndiitenge muna August. Muna August. Aiwa pakanaka. Aidha inoenda iri mari kana kuti inoenda iri mombe inotsika. Asi inini mambo kana mombe yaenda kuHonde Valley ndoda hombowo kuti mombe yaenda. Acknowledgement inobva kuna Tezvara vachindinyorera pasi kuti mambo ndakagamuchira mombe yamakareva. Acknowledgement ndiyo yapana. Kana ichinge yauya iri mari zvichoita kuti zvimwe chete izvozvo pove nechinyorwa chekutaura kuti zvakaitwa. And then vanasisi vacho mafambiro ezvandataura munenge muchindipa update
mwana uyu atati ngoni dzacho hapana chikonzero chekuti titore nguva mwana uyu asati atorwa birth certificate. Pane zvino ari kupi mwana? Ari kupi? Anotorwa birth certificate mwana anodiwa here? Birth record rake rino mwana akazvarirwa haana kuzvarirwa kuchipatara. Ndakazvarirwa kuchechi, dambudziko rekuzotadza kuzvarirwa kuchipatara mwana yekutanga ndakaitwa operation saka pesa apa ndanga. Saka munonyorerwa tsamba here kuchechi uku yekuti munozonotoresa birth certificate remwana? Zvese vanoita. Gadzisai tsamba yacho kuchechi kwacho mwana atorwa birth certificate. Hazvina kana muswere izvo kutoya panapa kuseni kumateni chaiko munenge matone birth remwana. Chichirutongomisa tsamba yenyu imimi. Kana razoramba kutorwa imi tsamba manayo mochindiudza kuti tsamba ndinayo asi birth harisi kutorwa. Tsamba yemuchato. Aiwa, tsamba yekwakambozvarirwa mwana. Ando inoshanda here pakutorwa birth. Saidza vanoda birth record kana umbowo uri kubva kwakasunungukira mwana kuti mwana akasunungukira kuchechi. I think vekuchechi kwacho vanoziva zvavanoita ipapo. Tsamba yemuchato manzwa ichipindurwa panapa. Ngatiite zvinhu zvacho ngatirege kuzviwanza panguva imwe chete, ngatifambei mbichana. Shona inoti rinonyenga rinohwarara rinosimudza musoro rawana. Ngatiitei nhano nenhano. Tikazviwanza zvese panguva imwe cheteka inodonha futi imba yacho tisina patati taenda. Zvamataura ndazvinzwa asi ndati ngatiite ichi pashoma nepashoma toedza kubata muromo uyu. Pamusoro mambo ndakachikumbirawo kuti ndizive kuti vana 2 ava amai yangu kuti vana ava vadzoke. Vana vakaenda isina kutaurirwa nanhasi panga pasina kutaudzana sezvo maigadzisa nyaya iyi. Ndikumbira kuti vana vangu vadiki vadzoke vadzidze kuno. Vandatotaura zvese izvozvi zvatobata nevana ivavo handiti? Nokuti pamba apa pandataura parutaurwa zvevana vanomwe. Ndine 7 vana. Kuitira mama. 7 ndo vanomwe. Zvandokutaura panapa tataura zveimba ichagara vana vanomwe. Vese ipapo. Saka zvova vese vari kuhondevhala ava. Handizivi kuti pazvikoro pavari pakamira sei asi mamba vati vana ngavadzoke vagare pamwe chete. Zvokuti muchazozviita rini imi ndimuchatarisa mamiriro azvakaita uko. Nemusangano uyo wandati imi nemi nemunin'ina wenyu asipo nevarume venyu nemwana mukomana uyo akura mogara pasi musangano iwoyo. Musangano iwoyo hauna kana ruzha iwoyo ndokuita chisungo chezvinhu zvatiri kuita tichiwirirana. Tichikuzviita musangano iwoyo tiri kuita tiri kumba kwamakumbi. Handiti? Tichitogadzisa apa ngapanzai apa ngapanzai apa ngapanzai towana pekutangira. Zvimwe zvacho tozozviita tichigadzirisa tichifamba. Ndodaira ndabata zvese pano. Maita basa mambo. Ndinotenda. Pamusoro mambo. Pane padoko basa rako ndaenda kuti pane nyaya yakamboya nangu kwamba hakusi kupinda nyaya dzakawanda zvindoriwa mumabhuku. Amene kuti vaizwa vana mabasa azokurukura kwamba wakauya chiti ndakatadzira my talent. Ndakati duda waripira ng'ombe akauya kumba akachitaurira nana baba. Saka takangogarira ng'ombe yacho asati yaona wakataro pauya arara pamubhedha washaishirwa. Saka muridzi wacho akabvuma kuti ndashaisha mombe ndinokuripira ya saka tisikuiona. Akauya neropa rakazara pachidhuku asikakoni kuti pasasaradze ekumutsaropa. Mombe yanga iri yechiya ndo yekuripa kukuwadza akamuita. Mukuwadza kwakaita? Akatitaurira kuti bana baba namai tiri kuda kuti charipira mwana wenyu. Takangogarira. Ndizvo here zvinaye maiguru? Pamusoro imama. Imama wangu tachiona kukanaka. Nekuti tikaita magarisini akadai tunenge tikudzokera kumashure. Naurwa iyi ndiyo yakava. Mazvita. Mureva nyarai. Ngatoona matoganhwa pane zvitone mberi. Nyaya inowira. Ndati ngatiite zvinhu zvedu pashoma nepashoma. Tirege kuzviwanza panguva imwe chete. Tikada kuti tizviwanze zvese panguva imwe chete rwendo rwacho runoshayiwa basa. Zvatiri kutaura panapa zvinhu zvakati kurei, zvinhu zvinotiremei. But nekuda kwechimiro chatakatarisana nazvo tatiregei tizvikurukuru. Ngatizvipe mukana wokugadzirisa zvinhu mbichana. Kana zvamataura ndazvinzwa. Asi ndati mbozvisendekai pashoma kwekanguva. Mazvisendeka pakashoma kwekanguva inini murehwa ndinechionana navo. Ndinozokurukura navo.
dzimwe nguva ndamboshandisa izwi rierera ndashandisa kwauri iwe kuti kana vanhu muchitaurirana kana manzwa kuti mumwe wangu atsamwa dzikisa izwi unyarare wosiyira kuti mozosimudzira rimwe zuva. Zvataita pari nhasi zvakwana. Kana tine zvimwe zvatichazoita, ngatitsvage imwe nguva. Maita basa.